Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHarare 263 pano pachange nchikubatisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel iri first time yako yekusvika panapa, sekuziva kwamunozviita andinonoki kumhanya nemaupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndinokumbira usubscribe utena on the notification bell uyezve malikes enyu akakosha zvikuru. Zvinobatsira kuti video rine ringe richifamba kuhama shamwari. Kusubscribe kwauchaita zvichabatsira iwewo kuti urambe uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Sekuziva kwamunozviita maupdates epanapa tinobatanidza news dzachona kuitira kuti muwane news dzakati wandei pasame video dzese tichadzitaura sekuya kwandaita muzuva ranhasi. So update ichatanga kubatisai update chenjedzo yandiri kupa kuvanhu yekuti musafambe kwasviba nguva ino yatiri. Nguva ripo vanobva kumabasa manheru, asi ndatizamei kuchengetedza upenyu hwedu. Ichenjedzo yandiri kupa kuvanhu nekunamata kwakanaka kana uri munhu. So pane update iyo yaitika kuChiredze mucommunity iyo inonzi Triangle. Update yakamira so pane murume anonzi Edmo Maserera murume iye anga ane 38 years. Murume uyu ari kunzi akabuda achienda kunoona munda wake kuti wakamira sei. Pakasvika achienda kunoona munda wake kuti uri kuite here zvainge akarima, akabayiwa nebanga akafira ikoko. Murume uyu mapurisa information yakabuda ndiye kuratidza kuti akapondwa. Vari kuzama kuita investigation pavanogona napo kuti vabate mbavha idzi. Chigore rest in peace kuna Edmo Maserera, ngazurire murugare. Next update ndakupinda munyaya yeZimra. Zimra iri kubata mabhazi ayo ari kubva kuSouth Africa evanhu vari kuya muZimbabwe muno. Yakabata bhazi kana bhazi rine luggage nelaggage yachona yatobatwawo futi. Panenge pada kubhadharwa fine kuti bhazi ribude. So pane mukadzi iye atipa video achitaura kuti tiri kutamburawo kuSouth Africa, musafunga kuti takagarika, tiri kushungurudzwa kuSouth Africa. So zvandichaita da kuisira clip video rake, mapedza kuriona motaura zvamunofika kucomment section. Ndobva ndadzoka ndichitsudzura nyaya yebhazi. Ndo nyaya makanyumirira ndiri kuzviziva hangu, asi ndinotsudzura nyaya dzese andigumire murodhi. Zvandinenge ndauya kana zvandinenge ndavimbisa ndinozviita. Vanhu vanoshanda kuZimura dai muchizama matamburiro atinoita kuno kuSouth Africa ka. Handifungi kuti maititorera zvinhu zviri pabhodha. Muno muSouth Africa tiri kugarira nhamo, kuzama kushandira vana kuti vakwanise kuenda kuchikoro. Inhamo tichivata muzvimba izvi zvamapuranga, kuzama kuti tichengetewo mhuri dzedu. Ini ndiri kutaura izvi ndakamirira mahouse girl ose ari muSouth Africa. Tinowachiswa mapende evarungu, tinobvisa madhoti embwa, tinoita zvose zvese nevarungu. Tinoshingirira because ida kuti vana vedu vaende kuchikoro, vana vedu wana chikafu chakakwana. Ipapa pamangunotitorera zvinhu zvedu, tinotamba maraundi, tinoti kamari kepeka wapuwa peko ndoti rega ndisangase nditengewo zviraisi zvangu, ndotenga maraisi angu 10, ma10 kg yangu 10 eraisi, ma10 kg yangu 10 eshuga, kuzama kuti ndipushewo gore pandoendesa zvinhu izvi kumusha. Vanombozamawo kupushawo nguva vachidya zvinhu izvi. Imi mosvika pabhodha motitorera futi mafuta acho, motitorera futi maraisi acho, motitorera mashuga acho. Saka toraramirepi? Chitudzei kwamuda kuti tiraramire sisi. Tiri kutambura tiri muno muSouth Africa, tiri kusafa, tiri kuzama nepatori gona napo kuti tichengete mhuri dzedu. Tichirarama life inorwadza tiri kunoko. Gore rapera takuti tichigatinziwo zvinhu zvedu zvatakashandira kumusha. Makusvika makuzvitora futi paZimura pacho, makuzvitora zvinhu zvedu zviya. Motisira 5 liters yemafuta imwe chete. Apa nenda katenga mabhokisi angu 3 mafuta moti kwa hewe kunoita business business kuZimbabwe. Business rera ndichengeta vana vangu ini. Next update ndakubata nyaya yebhazi rinonzi Mandaza. Bhazi rinonzi Mandaza erega tidzoke kumashure mbichana. Macases emabhazi ari kungobvira from Norway awandisa. Nezvo ndakaposta futi rimwe bhazi rinonzi Trip Trains bhazi rakabvira futi. Nhasi ndeimwe futi update rebhazi iro rinonzi Mandaza ranga richienda kumvuma. Bhazi iri rangotanga kungobvira from Norway, ngotanga ungobvira pasina tungidza moto, zvanzi rangotanga ungobvira. Nezuro pandakaposta video rerimwe bhazi vanhu ndakaona mumacomments vachiti Harare, ndinofunga kuti inyaya yekuti kupisa kuri kuita kunze ndo zviri kukonzeresa izvozvo. Ndinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro pemacases aya. Zvandoda kuti musare muchiita kukuradza clip video bhazi richibvira, asi kureceiva kwaitaita news idzi dzatisati taudzwa kunzi pane munhu akuvara here kana kuti afa, ende vazhinji vachiona tatozoona vane luggage vari panze.
Badikani ndo macases atiri kunyanyo receive muno muna 2024 apo gore rakupera takuda kupinda 2025 topera here sevana veZimbabwe muna mato wakakosha ndatina matei pese patinge tichibuda tichifamba nengoro dzemoto zvinoitika hazvizikanwi. Ndatione video. Ndiro che black che Malawi. Mandazi ya gari. Haisi mandazi. Mandazi ya gari. Mandazi sha. Men one. Ande ato una moto batramda.